Aiwa zvakare ndichida kukugamuchirai pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndichida kuramba ndichingotenda kuramba muchitsigira kwamunoita maprograms edu ese conversations pana atiite interviews tunoita noni conversations anditi kubva kuma-living legends, kuma-celebrities, kuma-socialites, with everyone, be it vari muma-businesses. So nhasi ndakagara one of our own rising comedian anditi wandoda kuti tinge tinokurukura naye. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page Saint TV. Zvimwe chete izvozvo zvakare go and follow us on our IG account Saint TV official. Yes. So nhasi ndagara namukoma Tanaka. Ngoma Tanaka makasimba here? Tiri kwedu munofara here? Aiwa ndinosimba. Aiwa tiri kwedu. Zvamune munotoitawo semufesi so. Papachona zvinombokubata here muri pamberi pekamera. Aiwa tinenge tambopindwa nemweya wacho. Imwe pane mweya wachona toda kudiscussa mweya iwowo. Anditi aiwa tinotenda. Chekutanga mukoma Tanaka, muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti anombonzi Tanaka anombonzani, chingopai just a bit of your background. Tanaka mukomana ane 22 years. 22 years. All right. Ndi Tanaka mukomana anobata naMai Jilimba achirova maskits. All right. Uyezve ari kuma-social media manager wavo. Ndimi futi ndakanzwa vachitaura vachiti ndimi munomanager ma-social media yendo zavo. Tichaenda ikoko. Toda kuti mbodzoka personal life yenyu imini. Mukoma Tanaka. Vanhu vakawanda ndinenchiona makomment. Vamwe vachiti zvarine rutori baby. Anditi. Munotori nemusikana here mukoma Tanaka? Musikana ndinaye. Serious? Nezvamune muchiita zvezvo musikana unyaka zvigamuchira sei? Ma-first days akambotanga achimbozvishora. Then ndobva totanga kutonototi zvinenge zviri kutotisimukei. Saka izvi naungototi hapo zvokuti akutofara achitoona maskits avo. Saka ndezvebasa chete zvamune muchiita paipa? Ndezvebasa chete. After kamera makutoita mukatoona tatopfeka kudai soti atomagentleman. Tatopfeka kudai tatori magentleman. Aiwa ndofunga ipapo paclarify kuti aiwa inini ndiritoriwo mufaceball straight ndezveiskirire basa sezvinongoitawo vamwewo. Ndiani akakuinspire panyaya dzekuacta muri bebe? And why is it muchinyatsogona mukoma Tanaka kunatsoita? Ndofunga kubva ndengono maskits vamwe vanozviita kunyanya kumaNigerian, then muno muna mamavhi. Saka pandikasvika panapa ndobva ndati kuna mama tichitoacta maskits. Ndikati mama inini ndinoda kumboacta ndakaita se ndakapfeka dress. Ndobva kuti unonyatsogona here usingatedzere vamwe vanhu? Ndikati ndinogona. Zvikanzi it's okay. Ndobva tatsvagirwa maskits. Ndobva ndanzi skitiri namama ngatipindei. Then pandikatopinda skitiri ndobva watoona ndakatombotanga nchinzi amai mufundisi. Ndichirova maskits nchinzi amai mufundisi. Mama ndobva watoona kuti ndiri kuita se ndiri kugona. Ndobva waramba wachiti ramba uchirova. Then bva tazobva pamai mufundisi ndichiuya pana mai rudo. All right. But pamune muchiacta muchidaro munoda kuramba muchingoacta muri kuside remadzimai here kana kuti muri kuona muchienda kupi? Nini maskits angu kuno kuti nochinjanisa. Pana maskits anotouya ndini tori mukomana ndotoacta. Ndofunga vanhu vakawanda havazondizivi manje kuti ndiye uya anomboita mai rudo. Saka ndinotomborova maskits nditori mukomana. Amwe acho ndotopfeka kuti dress tichingorova tichingochinjanisa akadaro. Muchingodaro. Kureva kuti you are doing well kumasides ese. Kumasides ese both zvekuti. All right. Makakurira kupi mukoma Tanaka? Ini ndakakurira muno Highfield muengineering. All right. Zvekuacta izvi makazozvitanga rini? Ende chii chakakudzai kuti mimi zvekuacta zvirimo mamuno? Ndiri kumba ndaingoita kuti kana ndiri ndega so ndaingonge ndichitaura ndega, chingotaura ndega, chingoti ndoda kuacta. Saka
zvinhu zvandiremera kuti ndotangira papi kuti nditange kuacta. Then ndobva ndazotaura naMai Jilimba paFacebook. Ndataura naMai Jilimba paFacebook first kwandakatanga kuacta kwangu kunaiza po. Then ndabva kunaiza bomba ndataura naMai Jilimba. Wamazomboacta kunaiza? Ndakaacta tuma movie angu kunaiza po. Then ndopa ndikabva ndazotaura naMai Jilimba paFacebook ndobva nditi unogara kupi? Ndogara muno muengineering. Zvikanzi uya. Then ndobva ndauya ndobva ndataura nawo ndobva vatonditambira nerufaro ndobva vatonditi kutanga Sunday masikitsi atinoita every Sunday uya. Then ndobva ndatouya ndokutanga kwandakaita. Saka mama ndiye munhu atozondisimudza kutokura kumwe kwese kwandakamboenda ndikushore kwakutoribhozve kuti kwandakamboenda asi kunoku ndokwandave best ndokwamasumukira kwamazonatsogadzirira kwakumusha kumusangisa. Alright. So zvinoreve kwamuri kuti imimika tikada kuti asa age yenyu Mai Jilimba vanga vatoacta kare imi makatozozvarwaka mukakura Mai Jilimba vatoacta kare. Tiri kuti zvinoreve kwamuri kushanda nemunhu wamunoziva kuti makore enyu amuinawo emekuzvarwa andori mashoma pane avari kuacta iyo but mova paseti imwe chete? Zvinhu zvinofadza. Fanika pandaimbona maoko matema nchingoti momuzava ndoda kuvaona. Dzimwe nguva utombofura neparodhi ungoti pamwe ungasvikawo pachiitwa shutongonziyo mukomanayo yatikubvunza kuti panotengeswa madomasi apa ndipapi wotongobudawo mushotirawo. Saka zvinhu zvongoti pandikatanga kuvaona ndichitanga kuita nawo ndakanzwa kufara kana nanhasi ndinonzwa kufara ndiri padhuze nawo kuti ndiye munhu ari kuita se akundipushira maworks ende zvinhu zvavakaita vari kungoramba vachingotidzidzisa kuti isitaidai so although generation yachinja. Saka zvimwe zvacho tozoita taakuti aiwa mama izvi zvimwe zvacho izvi zvakuita zvachinjwa zvakuita vachichinjwa iso tichitofambidzana tichitodaro. Alright. Kureva kuti pane chinhu chandiri kuona kuti pari kubatanidzwa new talent netalent ekare kubva pakubatanidzwa zvoita chinhu chimwe chete. Imimi ndimufuti muri kumaneja social media handles avo vanogamuchira sei samaneja kuarea iyo tichitarisa kuti ivoka vakupa munhu mukuru, munhu watinorespekta, wamunorespekta, ende tichitarisawo kuti samaneja pane zvimwe zvaunenge uchiti izvo hatisi kuzoita. Munomboita maarguments akadaro here namama? Vanotoziva kuti vakaenda kwavaenda kana ndisipo vakashuta chinhu chavo ndinotoudza kuti chinhu ichi kaichi handisi kuchida ichi. Ndototi wakani content hairaswe ndotomboposta hangu but tatombonetsana. Saka inini panapa kandinonzwa kufara kuzi ndakasvika last year muna November pandikazotanga kubata mapeji awo. Peji ravo ranga riri paFacebook yanga iri pa63k and ezvinodzava 10 months ndasvitsa 100,000 dzandaunza papeji kuze zvinorapa 163 something. Saka ndonzwa kufara kuti pa10 months idzi ndaunza vanhu 100,000 ndichimaneja. Saka mama munhu wekuti ndinototi ndorara ndakagara ndati mama ndaona machallenji ari kuitwa muka izvozvo makuseni ngatidai so mama ndakaona kuti makaintroduce nyaya yemachallenji kune song iri kupisa iyi vamwe mayouth. Saka vanhu vakazozviona zvinhu zviri kuitwa nemayouth vakazozviona zvakutwa nama vanhu vanobva vafara ungonzwa vanzi jine bebe ndamai ava vakure ndamai ava vakure ndozvinezvokomendiseshe. Saka ndo zvandoita ndikaona machallenges ndototi mama challenge muka izvozvo mupindi. Saka ndo zvinhu zvandofara kuti Facebook YouTube chaiyo yanga yakadonha but zvino takutokwanisa kutosvitsawo makei pazuva ukatoposta chinhu chakutosvitsawo maviewa. Saka zvinhu zvandingofara kuti maplatforms ese iwayo ndiri kugona kumamaneja. Saka dai azongoramba vanhu vangoramba vachifollowa ramba vachingoona zvirambe zvichingoenderera mberi. Handiti so pavanhu vamunoshanda navo ndevapo vamunoti kana tiri nanhingi tiri paseti rinotoita hiti skitiro? Vanhu vandori natsoshanda navo kana tiri paseti ndikakuta inini mama nachale chale anopedza chale anopedza. Vamwe vanouya vanopedza futi tina naSparo tina Eni ana Miriam vanopedza tinokonektana isu chatongoza chingoti tikati uyu roho yake takutokonektana chinhu chedu chotobuda
Cause sometimes mama angu nongoti toda kuita bucket rinotozobuda zvokuti totozoshaita zvese zvazotobva ku saka totongotenda Mwari. All right. Advice yamungada kupawo kune vamwe vechidiki, because kada kuti saizvozvi vechidiki vakawanda vari kuchema kuti ndoita sei, ndoda kuitawo zvemaskits, ndoda kuita music, ndoda kuonekwawo online. Advice yamungapewo kune vamwe vechidiki tikada kutarisa izvezvi vezera renyu vamwe vari kutoita zvemutoriro, vamwe vari kutoitawo zvemadrugs akasiyana, vamwe vari kunwa, handiti future yavo iri kutooneka kutoti yaparara. Mungadawo pawo advice yekuti kudii kune vechidiki vakakutarisa? Advice yandingakupai, sorry. Yandikakunda kutofunga kasuti yangu yandikapfeka. Makuda kuto advertise. Saka takutoi advert. But ndokutongoti kune vaya vanoshuwira kuti tisvike apo. Usanete mukunamata 1. Ramba uchitraya kuconnectana naye vanhu vakaita mama vana munhu wanoramba. Mama vanoda munhu wese, vanongoti totomboti mama vanhu venyu vakuwandisa zvanzi aiwa iwo wakatongouyawo sevamwe ava. Saka siya zvakadaro wotouya panapa. Saka ndiyo pekuti kana mune zvimwe zvamunoda uyai kuna mama vari free zvokuti munokwanisa kuita kusimukira mosiyana nezvemadrugs. Ende chimwe chinhu chatiri kukumbira muno muZimbabwe kunyanya kuti vanhu vanyanye masocialites anyanye kusimukira. Dai dhata razochipa data rambotaurwa namama data dai razochipa data muno rinodhura ipapo todawo padzokorodza ndisi kuda kutaura kuti manetworks api. Do you know kuti nekutravelawo kwandaita panext pedo apa paZambia ukanonzwa kuti dhata rinoita mari unovhunduka. Rakachipa zvekutoti everyone can afford data, but remuno muZimbabwe rinoitwa ungati hameno zvimwe zvinhu izvo kutonga uploada this video riri kuonekwa riri kutodonhedza. Kozi isusu taimboisa ukaisa $20 chaiyo mufoni inokushandira 3 days. Saka chindudza kuti paweek unenge wabuda ma$20 mangana. So izvo I think ndo zvimwe zvekutiuraya maZimbabwe. Saka ndo zvekutiuraya data dai data rangochipa ndo zvatongochemawo negovernment yedu kana kuma networks ese kuti dai vatichipisirawo data. Rangoita sepaipa raingonzi $3 mwedzi munhu achipedza zviri zvinhu zvaiita kuti maviewership awandise. Ayo mungoma Tana, thank you very much. Thank you so much nemukana wamatipa. Tinoshuva kuzowa nemi zvakare. Chiti makorokoto parwendo rwenyu rwamuinaro. Dai mukaramba makadaro, mukaramba muchidzidzisawo vamwe vechidiki, muri to role model izvo. Pane umwe munhu andiro akutouya kuzoona pa channel paMai Jilimba kuzotongoona imimi. So muri role model yevamwe vanhu, saka chingoramba muchingoita zvinhu zvakadii zvakanaka. Chekupesa mubvunzo wangu wekupesira, in the future muri kuda kushanda naanani? Ndoiziva kuti munoona of course muri kushanda namama, but in the future mune vamwe here vamunoti inini ndikambozoitawo macollaborations naningi kana kuti naningi ininiwo ndinoda kutomboto ndipindewo pakolabo na munhu wandonyanya kufarira muupenyu hwangu ndiJapreza. Japreza anomufarira zvotodaro. Anoita futi maskits makamuona wagwizi ndo maskits. Saka ndikambosangana naJapreza naMama V, then vamwe vacho ndiwo kuNigeria. Tinoda kuenda ikoko kumusoro kwacho. Munotoenda zvinotoita ndofunga Mama V naJP vari kunzwa mukoma Tanaka. Vanenge vachida kukuona vanokonrepa. Vanondiona ndine maplatforms angu akanzi Official Tanaka Africa oro kuti Amai Rudo skits. All right. Tinotenda. Thank you very much mukoma Tanaka. And munofollowa nekusubscribe platforms awa vataurawo Amai Rudo kana kuti Official Tanaka Africa. Zvichidaro. Thank you very much nekunge tinogara tese pasi. Aiwa, muri veZimbabwe ndichida kutendai. Rambai makangodaro muchishare this video, rambai muchilike, rambai zvakare muchingo ita kuti basa rino rambai ichienda mberi. From Mango Saint namukoma Tana, for now ndichiti it's much love and God bless. Thank you. Hello guys, welcome to Fit and Grow Shinoi. We are located at number 2 Magama Way, Zimpost Complex. We specialize on suspension parts, steering racks. We also do 3D alignment. Vehicle checking is for $5. Then our bushes starting from $5 each.
We now have a new brand in stock. You should check out our new brand. It's a good brand. You should try it. So we hope to see you at Fit and Go. It's a one-stop shop. You should try our alignment. You should try everything that we do. It's incredible. You should try. Visit Fit and Go. We are waiting for you here. Hope to see you soon.